mudhara anonzi Obed Matikiti is a 60-year-old man from Gokwe akawanikwa akafa mushure mekunge aurayirwa mari yerora nemukomana anonzi Stanley Nkomo, a 19-year-old man from Karoi. Stanley ari kupiwa mhosva iyi nemapurisa because Stanley's son-in-law, he was the last person seen arguing na father-in-law Obed Matikiti. Mufi uyo panhau dzemari yerora. Next minute Obed Matikiti father-in-law mufi uyo akazongoonekwa body yake akafa padhuze nechikoro chinonzi Kana Primary School. Ndo nyaya iri panapa iri kupisa. So urikuona nyaya iri kuitika panapa ndekuti inyaya dzerora dzepanapa idzi, nyaya dzekunzi unenge uchinobvunza kamufana kana 19 years kuti ndoda ugara mwana wangu uchinakirwa mahara uchidya mwana wangu, so pakudiwa mari yerora panapa. Mupana uyo akazongoitawo skillful rake sepataurirwa zviri kuitwa apa ndobva anodzima tezvara, so ndo mhosva yari kupomedzerwa. Saka meno nyaya iri panapa manje ameno imi muri kuionawo sei nyaya dzerora ziri necessary kuti vanhu vasvike pakuurayirana nyaya dzerora? Imi makada kuzitarisa indoona kunge zvinoitei nekuti kuti mukomana uyu azosvika pakuuraya baba zvikuratidza kuti angatomboneta imwe achitomboibvunzwa mari ende munhu yekuti anga achitoratidza kuti haasi kutoda nayo, but ndikuti zvinotoita nekuti munhu murume yakazvara mwana, haungangozvare mwana mahara yokuti angogara nemunhu achatode kutobhadhara mwana wako wakaendesa kuchikoro ugodi, munhu otongotora mwana wako kugara naye achada kubhadhara. But even though abatita zvekuti kuzouraya munhu nosanda kuraya munhu, kurayira kuti hanzi ari kundibvunza mari yepfuma, wozosvika paextend yekuti unotoraya baba wemunhu, zviri tori fere. But even though munhu akazvarwa hatisi kuramba, but wozosvika paextend yekuti kutoraya munhu. But what iwo wise uri kuti iwo zvitori right because anga anenge achibvunza kutiendesa mwana kuchikoro kwakaita investment reketwe I invested. Iyo rora yacho is it a must? Because unoziva mutemo weZimbabwe zvotaura izvo. So inini hangu manzwira ndakazviita panonzi vanhu makungotora notongogara chichi stuff, but kana uchida kuzoendawo kunopawo tezvara unozongovapawo, but koapa iwo wayo kuti ari right. Ndoziva kuti pane mutemo wekudaro, but vangana vari kuzvitedzera. Ona munhu wese ona iwo izvozvo hausina stress, izvo vafana nezveso wazvarwa wakasvika wadidididi kubva kwenyu kokobho unongonotorwa kutendwa newe autogarwa newe. Ndingonoti ndakazvarwa ndobva ndagara nevabereki. But iwo tanozvarawo futi kana uchingoendawo mutongoenda pasoni because ivo vacho vakatoti vakakuzvara vacho vakatozvarwawo futi. Chinzwe munzwe ndakazvarwa nevabereki vangu vagogara neni kusvika paage yandave inoyo. Munhu ongonditora kugara neni haasi kuda kana kuendesa kana 10 bond zvayo kana 10 cents zvinoita. That point toonoti hazviite kokuzoraya ubva wazoraya munhu wakutogumisa upenyu hwemunhu apapa. Munhu baba vemusikana wemukadzi waugara nawo munozoita sei parelationship yenyu waraya baba wemunhu nenyaya yerora chete kuti hanzi haana kubhadhara. Indonoti munhu anenge anetsa ningoanetsa kuti ndiye kuraya guys. Ladies and gentlemen, saka panhasi ndo patasvika panapa. Ndachingokumbira semundiudze kuti muri kuionawo sei nyaya iyi. You tell me what you think in the comment section. Tionesana tichimbodiscussa nyaya yacho, tobva tazodzoka nepart 2 yethis video kana tichinge taverenga macomments enyu. Kuna vachangotanga kusvika panapa panonzi panyaya version, ende munozviziva kuti inini kana tichinge ndatoya neladies iri tichinge tichida kutodiscussa nyaya. I am the Nyaya Metisian. Tinoweka nyaya kunge mates. As for today, bye bye mafesa angu. Right, apa pane imwe hanzi kana uchida kufamba uchitaura wega rorwa. Iwa mujana watanga kuipira mudaro. Saka tazoti imutura side chipi. Hanzi kana ndofamba uchitaura wega rorwa. Ndotaura kuti nyaya iri patuka yekuti kurorwa kune basa mochiti kurorwa kuna kana basa dzototsva naro kurorwa kuna basa. Saka munoona kuenda one side moita against ini muri two. Ndokupedzera ndochiti kurorwa kune basa. Saka imwe ngaitangi ndototanga naro. Ndungo iyi ndoiri kurekota audio tichazoshandisa.
saka tangaita munya manje susatsadzidzira katongotanga neungoverenga unotongotanga wakatotaura kuti kana uchida kuroorwa famba uchitaura wega tikatotanga totodiscussa tichitoenda tondowara about zvimwe zvese zvamufuna. Alright, nyaya iri panapa iri kunzi kana uchida kufamba uchitaura wega roorwa. Kuti chiko nenyaya chiwo ukafamba uchitaura wega roorwa mungwedza kutaura kuti mungwedza kutaura kuti kuroorwa kuna basa here kana kuti kuroorwa kuna basa. Aiwa. Kuroorwa kuna alright. Kune why uchita kuna basa? Ini ndongoti kuroorwa kuna basa pakuti handi kuroorwa kuti uite mwana. Handi kuroorwa kuti kana kuti uzoita mheno. Unororerwa kuita mwana. Ndo zvandororerwa because mwana chero aiwa kana tikadaro tikati munhu arorerwa kuita mwana mukanganisa bosi vamwe kwanda vatu nevana but havana kuroorwa. Saka iwe ubva kuti munhu akurorerwa kuita mwana sei? Ndororerwa kuita mwana. Mimi kana muchiti kana dororerwa ichi chakashatira kuroorwa chacho right maybe ndakumanyira kumberi because ini ndiri kuroorwa kwakanaka because I think kuti mimi ndimufana mari pamapoints enyu kuti tizonatso ti kwenyu. Aiwa but mimi ndimatanga nyaya yacho kuti kana uchida kufamba uchitaura wega roorwa. Why uchiita kuti ufamba uchitaura wega roorwa zvoitanga marriages dzino stress here mukuti marriage haina basa here. Aiwa marriage haina kana basa because vatiri kunzwa vazhinji vacho right 99% yevakadzi vatinonzwa vachitaura vanongoti akazopondwa umwe akazourayiwa umwe akazodii nenyaya yemarriage kungogara tasiyana nayo. Amutori half side renyaya yake mungomhanya kuti munhu akazoroorwa akazopondwa aiponderwe chii because unogona kuti pane panguti waroorwa wobva watanga kuzohura kuti vanhu vanohula kunze kumujolo vanetso saka iwe unoda kuti munhu aite sei omati anenge aroorwa ndosaka tiri kuramba kuti kuroorwa kuna basa gara usinooroorwa why nekuti hamudi kurohwa ndozvandiri kuda ndozvitori nani pane kuti uswere uchitana stress nemurume munhu akanefaini kutongotogara unokungozvitira mwana wako kunze kana wafunga kunorara ubva waenda unotsvaga murume wotongozvirara vana 7 unongovatsvaga uchigara navo pane zvekubva semuti pogekivakimba kwemimi mukuti guys ini nyaya iri panapa yandiremera. Tell me what you think in the comment section. Mundioneso kuti mukuona sei. Ini panapa mukuzonda remero panapa. These ladies are kuti kuroorwa kuna basa. Ini ndiri kuti marriage yakakosha. Handiti tese semaZimbabwe takatodzidziswa kunzi ukadai so ndonzira yacho unozoroorwa uzodai wogara pamako ita umusha wako. But these ladies vanoita ma independent ladies. Mukuyoonawo sei nyaya iri kutaurwa panapa guys.